Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Eniwo ndine izvo zvandakaita apo patainge tichiri kuhondo, zvinondirwadza kusvika pari nhasi. Chishuviro changu ndechekuti Mwari vasati vatora mweya wangu, dai ndikakwanisa kuwana mukana wekuti ndinge ndichienda kunokumbira ruregerero vose avo vandakatadzira, nekuti zvingori mumwoyo kubva muna 1980 kusvika pari nhasi. Mwoyo wangu unogara uchingorwadza. Handina kumbogara ndakaita zororo. Ndaivaona panguva iyoyo yatainge tichiri kuhondo vose vandakauraya. Umwe anokwanisa kubvunza kuti ko uri kuzama kuti kudii, nekuti kuhondo vanhu vanofa, vanhu vanourayana, but ini ndakauraya vainge vasina mhosva. Vamwe vaya vatainge tichiti ndivo vainge vari vatengesi, ndaisanzwira munhu tsitsi zvachose. Ndaisarudza kuuraya kunyange anenge asina mhosva kuti ndinge ndichikwanisa kubata chokwadi. Saka ndakazvarwawo mainge muri mugore ra1962 kuwedza. Panguva yacho iyoyo nyika yedu iyi yainge ichinzi Rhodesia, yakazouya neropa zvayo Zimbabwe. Zvino ndakati ndava ne14 years kwainge kuine umwe murungu uyo ainge aine purazi rake. Akabva achizoti nerimwe zuva akangouya kwava kutanga kutinha mombe dzose dzemuraini. Izvi akazviita achibatsirwa nemamwe mabhunu. Vakauya vaine mabhiza avo, vainge vasina kuwanda, asi takabatwa nekutya tikavasiya. Vakatitorera mombe dzose kwava kuchizotanga kudzitinha. Mombe idzi mukomanashe hakusi kunzi vainge vachidzida kana chii, havana kana kumboenda nadzo kumapurazi kwavo, vakangozviitira utsinye. Mombe idzi mukomanashe vakatanga kudzitinha ndokubva vachizobatsirwa nevamwe varungu. Vakadzitinha mombe idzi ndokubva vachizonodzisiya musango umo mavainge vachiziva kuti maiwanikwa zvikara zvemusango. Ende vabereki vedu hapana zvavaikwanisa kuita nekuti kwainge kuchiri neutongi hweudzvanyiriri. Vhileji rose vanhu kwava kutorerwa mombe mukomanashe, hakuna kana akakwanisa kusimudza musoro. Saka ndakakura ndichivenga chinhu chinonzi bhunu nekuda kweizvozvo zvakaitika. Dzimwe nguva vamwewo vaiti vachitsvaka zvavanenge vachitsvaka vakarasikira mupurazi rake murungu iyeye ainge aine purazi rake rainge riri padhuze nevhileji yedu, vaibva vachizorohwa nemurungu iyeye. Saka ndakazoti ndava ne17 years ndo pandakabva ndachizoendawo kuhondo. Asi ndakaendako kuhondo ndiine revenge. Ndainge ndisina kuenderako kuti ndinge ndichirwawo hondo yekusunungura nyika yedu. Ndikangoti mhepo yakaipa yakazondibata apo patainge tava kushanda kuchikomba nekubhuhera. Uniti yedu ndokwayainge iri ikoko. Tainge takatumwa kuti tinge tichizotsvaka vamwewo vakomana vechidiki muzvikoro. Taifamba muzvikoro zvakasiyana siyana tichitsvaka vakomana vechidiki, zvekare nekutsvaka vatainge tichiti macollaborators vaishandidzana nemarhodesian soldiers. Ndingati inini ndakabatwa nemweya wakashata. Pane pamwe apo patainge tiri kubhuhera, ndakazotanga kudanana noumwewo uyo ainge ari wechidiki, but kwandiri ainge ari mukuru. Zita rake ndichamuti Melody. Saka ndakatanga kufambidzana naye. Zvino ndakazonzwa runyerekupe rwekuti ainge achidanana neumwe musoja, asi ainge ari musoja ainge achishandidzana nemarhodesian soldiers, asi ari munhu mutema uyo ainge achishandiswa kutengesa nekutsvaka painge paine mabhesi. Saka pandakanzwa runyerekupe irworwo, mukoma
ndakaenda kuvhileji kwavo ndainge ndakatsamwa kwazvo. Ndaiva ndiine imwe friend yangu uyowo zvekare ainge achiitawo zvandainge ndichiita, zvekungouraya nekusanzwira kana munhu tsitsi. Ndakamuudza kuti taifanira kuti tinge tichizosangana panzvimbo yedu iyo yataigara tichingosangana. Akandikumbira ruregerero akati iye she was very innocent but handina kana kumbogara ndakaita basa nazvo. Ndakamuti ange achikurura nhumbi dzake. Mushure mekunge akurura nhumbi dzake ndakabva ndachizotora minzwa dzemupangara ndikati ange achifamba pamusoro padzo asina kupfeka bhutsu. Akatanga kufamba achichema, mwoyo wangu wairwadza ndichiti ungandihurira here iwewe, asi ainge achichema achiti ainge asina kumbogara akaita zvinhu zvakadaro. Hapasiripo pazvakaperera mukoma, ndainge ndichiti ange achifamba ari kumberi kwangu inini ndiri kumashure neshamwari yangu, apa ainge asingakwanisi kufamba zvakanaka nekuti minzwa dziya dzemupangara dzainge dzakatyokera pasi petsoka dzake, saka aitadza kufamba achiita zvekukamenera. Manje ndaipota ndichimurova chete. Ipapo ndainge ndatobatwa nedhimoni rekumuuraya. Takazoti tasvika muvhileji mavo ndipo apo pandakabva ndachizodaidza vanhu. Sabhuku zvekare vakaenda vakanodaidza vanhu vose. Izvi zvakazoitika kwainge kwatodoka asi kwainge kuchiri kwakachena. Ndakabva ndachizovaudza kuti iye ainge achirara nemasoja, marhodesian soja, uye zvekare ndiye ainge achitengesa kwainge kuine mabhesi edu. Takazotanga kumurova tichichinjana neumwe mucomrade wandainge ndiinaye. Takamurova zvakaipisisa ndokubva tachizomusiya, asi mushure mekunge tamusiya takati kune zvimwe zvevakomana zvaifanira kuti zvinge zvichifamba naye zvonomusiyira kure nevhileji. Zvakomana izvozvo ndakazvichikidzira ndikati kana mukangomusiyira padhuze muchandiona ende munondiziva, nekuti ndichange ndichizokuteverai, ndinenge ndichikuteverai ndiri musango. Ndakavaudza kuti kana vaikwanisa kutofamba kana 3 to 4 hours then vobva vachizomusiya ikoko kwavanenge vamusiya. Saka vakaenda naye, hapana kutora more than 45 minutes takazosangana navo tava kudzokera mubhesi. Vakati ivo vainge vachititsvaka. Ndakavapindura rafu ndikati ko munhu wangu mamusiya kupi? Vakabva vachizoti ainge adonha akafa. Ndakaenda navo ndiine umwe wangu ndokubva tachizozviona kuti zvechokwadi ainge afa. Takangomuzvuzvurudza tikanomuhwandisa paseri pechimwe chikwenzi. Usiku hwacho ihwohwo handina kurara zvakanaka nekuti ndainge ndichirota mukadzi iyeye achiuya kwandiri achiti kosei wasarudza kuita zvinhu zvakaipa kudai, chandakutadzira chii? Ko kukuda kwandainge ndichikuita kosei usina kuzvifunga izvozvo? Wandirwadzisa kani, wandirwadzisa. Saka ndipo apo pandakazozviziva kuti ainge aine pamuviri. Ndikaudza friend yangu kuti ndo hope dzandainge ndakarota. Akanditi yainge isitombori nhumbu yako asi yainge iri nhumbu yemusoja wacho iyeye wandainge ndamuurayira. Ndakati ndo kainge kari kwekupedzisira. Ndikapfira kakomba ndikati handizombofi ndakazvipama zvekare, asi ndakaramba ndichingozviita. Mumakore 2 awo anotevera ndakarara nevakadzi vakawanda vandakabata zvibharo vainge vari 10, asi vamwe ndo vandaitopfimba 10 chaivo mukomanashi avo vandainge ndichirara navo. Ndainge ndichida vakadzi vaya vanenge vakatsvuka. Ndaiti tikasvika muvhileji ndaitanga ndatarisa kuti munenge muine vakadzi vakatsvuka vangani uye anenge akanyanyisa kunaka wacho anenge ari kupi. Kana kuri kunzi murume wake anenge asina kuenda kuhondo, ndaibva ndachizomutsvakira nyaya ndobva ndamuti mutengesi is a sell out. Asi ndaiti kana ndikanzwa zvichinzi anenge akaenda kuhondo ndaimuregerera hangu. Ndaiwanzo
kutsvaka vanenge vakaita vechidiki uye zvekare neavo vanenge vakaroorwa zvekare vari vechidiki. Zvose izvi zvichiitika nefrendi yangu mukomana chitaitozviudza kuti tainge tichitogona ende taizviitira kuti tinge tichityiwa nevanhu. Ende zvechokwadi ndainge ndichityiwa, ndaiva ndiine bitterness mumwoyo nekuda kwekutorerwa kwainge kwakaita vabereki vangu nevamwe vose vemuvhileji matainge tichigara muraini medu. Saka ndaiti kana ndikangonzwa zvichinzi kune munhu kwakati ari kushandidzana nevarungu, ndainzwa dzimwe hasha dzisingaiti kuti nezvose izvo zvakaitika munyika nemashungurudzirwa ose awo anoita vabereki vedu zvekare nevabereki vavo vachishungurudzwa nevarungu, sei vanhu vachiri kuramba vachingoteerera zvinotaurwa nevarungu zvekare vachiramba vachingobatsira varungu. Saka ndakauraya vanhu vakawanda, ende vazhinji vandakauraya mukoma vainge vari vaya vatinoti macivilian. Ndinorangarira nerimwe zuva takatora umwe mudhara uyu takanomutora kuchivhu. Tainge taudzwa kuti basa rake iro rainge riri rekutengesa zvekare. Mudhara uyu takanomutora kuchivhu kana hama dzake handifunge kuti dzinotombozviziva, ndokubva tachizoenda naye mugomo. Mushure mekunge taenda naye mugomo, wainge huri usiku, ainge achichema achiti, vanangu, ko muri kundiiteiko nhai vanangu? Magarwa nemweya wakaita sei? Ko madii mangondisiya? Kana kungondibaya, ndibayei zvenyu nepfuti dzenyu dzamuinadzo ndikasike ndafa. Taitomukika mudhara iyeye tichimuti, iwe nyarara, ko pawainge uchiudza varungu wakadii kuchema? Saka takamutora tikabva tachizoenda naye mugomo. Taenda naye mugomo, shungu dzangu dzainge dziri dzekuti tinomusiya mubako then tobva tachizomurova nepfuti, asi vamwe vandainge ndiinavo vakaramba vakati kana tikamurova nepfuti tinenge tisina kumurwadzisa. Zvino ndakabvunza umwe watainge tiinaye ainge ari mukuru wedu, akati iye taifanira kuti tinge tichimusunga mudhara uyu. Kana tamusunga tobva tatsvaka huni tobatidza moto takamusungirira pamuti, tobva tachizotanga kumupisa mudhara iyeye. Takazviita zvinhu izvi, takatanga tamusunga ndokubva tachizomusiya mubako, sezviya zvandainge ndambovaudza kuti ndo zvandainge ndichida kuti tinge tichiita izvozvo. Tapedza kumusunga tamusiya mubako, takabva tachizotanga kutsvaka mhuka, tikaona mhembwe tikairova nepfuti tikauya nayo mugomo muya, ndokubva tachizotsvaka muti tikabva tachizomusungirira mudhara uya mumuti, tikabatidza moto wedu. Takabatidza moto yedu miviri. Umwe moto watakabatidza tainge tichiita brai, then umwe moto wacho ndiwo uyo watakazoshandisa kumupisa mudhara iyeye kuzonosvika achizonofa akarwadziwa. Handidi kukunyeperai nekuda kwekuti ainge akatengesa kemp yedu kumuvengi. Zvino ndakazoenda zvekare kumurehwa nevamwe vangu. Takati taendako kumurehwa, takanopinda mudanga remombe pakati peusiku. Tapinda mudanga muya memombe, mudhara wacho wepo akazvinzwa kuti painge paine vanhu, because tainge tichida kubata mbudzi, asi takatadza kubata mbudzi dziya, tikati tava kutongotora iri mombe tidzokere nayo kukemp. Mudhara uya akati abuda akauya akabata bvumo rake, ndopaakabva achizoti ndimi makomuredi, ndimi vanangu. Saka mushure mekunge tatanga kutaura naye mudhara uya ainge achidedera. Tikamubvunza kuti ainge achidedera chii chaainge achihwandisa. Ipapo ndainge ndina mandaza, akazofa mandaza uyu mangwana acho. Mushure mekunge tasangana zvekare nemamwe mabhunu, tikatanga kupfurana nawo, mandaza akazopfurwa akafira passport. Saka mandaza uyu akabva achizoenda akanomubata mudhara uya, akati nhai mudhara, ko uri kuvhunduka chii? Because pawandimhoresa apa ndikunzwa kuti wanga uchibvunda kaiwewe, uri kutyei? Ndipo apo mudhara uya
paakabva achizongotanga kungochema akati ndakanzwa nembiri yenyu kuti ndo zvamunoita. Mudhara uyu takamubvunza kuti ainge akaudzwa nani because tainge tichangosvikawo muvhillage. Takamutora mudhara uyu tikaenda naye musango, asi musi wacho iwoyo handina kukwanisa kubatsira paakaurawa. Asi mudhara uyu patakaenda naye musango takangonomucheka sikarudzi yake tikamusiya akadaro mukoma. Vanhu vose avo vatainge tichiuraya ndainge ndichingovarota zvekare ndichivaona, asi pandainge ndichiri kuhondo manje zvaiitika sezvakazoitika mangwana acho apo patakazonosangana nemabhunu. Ndainge ndichifamba ndiri kumashure ndichitsvaira kuitira kuti matsimba edu asazooneka kuti apa pafamba nevanhu. Then ndakati ndiri kumashure kwevamwe ndo pandakangonzwa voice rakangoti mabhunu awo. Saka pandakanzwa voice iroro ndakabva ndatanga kunzwa mudumbu ndokubva ndapinda musango ndichiti ndinge ndichiita zvandainge ndichida kuita nekukasika. Ndichingonobudamo musango muya pfuti dzikatotanga kutorira ndokutotizawo kwandakaita zvokuti ndingadai ndakafira pasport. Hondo yakazopera mainge muri mugore ra1980 tikadzoka kumba tichitonzi ndisu tainge takasunungura nyika, asi mumwoyo mangu ndainge ndichizviziva kuti ndo zvandainge ndakaita izvozvo. Ndaiti kana ndiri mubhawa ndikadhakwa, ndine dzimwe nguva dzekuti ndaikwanisa kungorotomoka, vanhu vozotouya pandiri vondibvunza kuti ko chii chiri kuitika. Ndichirotomoka kudaro ndaitotaura dzimwe nyaya dzose dziya idzo dzainge dzakaitika kuhondo nezvimwe zvinotyisa zvakaitika kuhondo. Saka ndainge ndichipota ndichirotomoka zvekare nekuvhumuka usiku. Ndakazoroora mudzimai wangu tikaita vana vedu 4. Vana ava havazvizivi, ndatova nevazukuru mukoma. Muna 1993 ndingangoti ndo pazvakazonyanyisa kutsviriridza zvipoko izvi. Saka isuwo tigere kuminda mirefu. Ndinowanzokuti usiku paya kana ndikabuda ndinotozviona zvipoko izvi. Dzimwe nguva ndinokwanisa kuona munhu anenge achibvira moto, anenge achipiswa zvichidudza mudhara uya wekuchivhu watakasungirira pamuti tikauraya. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungorota vakadzi vose vaya avo vandaibata chibharo ndichiri kuhondo. Ndozomuka zvino ndichichema. Mudzimai wangu iye akazotosvikawo pakutojairira. Saka ndakabva ndachizotanga kutsvaka munhu anondibatsira. Ndakaenda kumaprofita akasiyana siyana, mapasta zvekare nen'anga, but one n'anga yakandigonera, imwe n'anga yekwamutoko. Saka n'anga iyi yakandikudza zvose ikati, imi mune ngozi munozviziva here? Ndainge ndiri ndega. Ndakambotanga ndicharamba, vakanditi kunogorambeiko naye mucomrade kuti ngozi unayo, ende ngozi iyi yakakutevera kubva kuhondo. Asi ndichitarisa ndikuona kuti wakauraya vanhu vakawanda iwe. Vanhu ava vari kukutsvaka nemaziso matsvuku. Handiti muri kuhondo maibata here vakadzi muchirepa imi? Kana mapedza mobva mauraya zvekare nevana maiuraya kaimi? Mukoma She, pandakaudzwa izvozvo ndakatanga kuchema ndiri mumudare muya. Saka ndainge ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizofamba ndichitsvaka hama dzevanhu ivavo vandakatadzira, nekuti vamwe vacho ndinotovaziva kuti nhingi uya ndakamuuraya, asi ndakamutora pamusha wepakati zvekuti kunyangwe zvikanzi nhasi ndinokwanisa kunosvikapo pamba pacho. But ndazodzoka kumusha kwedu ndo pandakabva ndachizoti handingamboiti zvinhu zvakadaro. Kana ndikazozvisungisa vana vangu vakandiramba vachiti baba vavo rainge riri bhinya rekuhondo. Saka ndakabva ndachizotanga kuenda kuchechi. Nanhasi uno ndinoenda kuchechi, asi ndinongoramba ndichingosangana nazvo zvipoko. Muna 2005 mudzimai wangu akamboita stroke. Zvakaitika musi iwoyo mukoma zvakashamisa kana vanhu veruzhinji. Takati takatogara mukicheni, then ndipo apo paakangodonha.
agerewo pabhenji. Vanhu vainge varimo mukicheni vainge vakati wandei, vazukuru nevana zvekare, because yainge iri holiday yeChristmas. Zvinhu izvi pazvakaitika, saka mudzimai wangu akabva achizodonhera pasi, tikaenda naye kuchipatara. Zvakangonzi ainge aine BP, ainge asingatendedzwi kunyanya kufungisisa too much, but usiku hwacho ihwohwo ndakamuona Melody uyo wandakaponda tichiri kuhondo akauya kwandiri akabva achizoti kwandiri anofanira kuti ange achifa. Semafiro andakaita mukoma, zvinhu izvi zvakaitika tiri muchipatara, asi handina kana wandakaudza. Muna 2012 ndine mwana wangu mukomana uyo akashayikirwa nemudzimai wake paainge aenda kuchipatara kuti ange achinopona. Akabva achizofa iye nemwana wacho, asi zvisati zvaitika zvinhu izvi chete makore acho iwawo ndainge ndisina foni. Ndakarota hope ndichizvarisa muroora wangu. Zvakatondinetsa kuti kundinogorota hope ndichizvarisa muroora wangu kwakanaka here. Ndakati ndichimuzvarisa kudaro, makapinda umwe murume ainge akapfeka zvinhu zvitema akauya akarara pamusoro pemuroora wangu, ndokubva ndachizotopepuka. Saka nekuda kwekuti ndainge ndisina foni, iniwo handina kuziva kuti muroora wanguwo ainge atoendawo kuchipatara. Ndo zvakaitika izvozvo. Zvino dzimwe nguva ndinokwanisa kungotanga kungotaura ndega seuyo wandati Melody. Pandinomurota, ndinomurota atochemberawo sekuchembera kwandaita. Anenge atori nevana nezvizukuru, anenge achiti kwandiri, ava ndo vana vevana vacho vatakazvara. Ndakamboenda neimwe n'anga yekumhondoro tikaenda mune rimwe gomo. Tirimo mugomo imomo ndo patakaita mhiko dzekuripa ngozi, asi ndakazviita ndiri ndega. Akauya kwandiri Melody achiseka achiti, hakuna zvinhu zvakadaro, ungandiripa iwe, unojairira stereki, ungada kundiripa uri 1, enda kwahama dzangu. Ndakatomboita sekunge munhu ava kupenga pandakazviita, ndikabva ndachizongosiyana nazvo. Saka handizivi kuti vangu vana ndovaudza here kuti izvi ndo zvakaitwa nababa vavo. Kana ndikavaudza havangazondivengi here kweupenyu hwavo hwose. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.